Yesh, chairman. Kupfeka here kwakaita kushamwari. Here zateke. Ataya. Ni trouser ya mngono hii. Wang'ono diki so. Wakashinyangidza. There is modern trousers. Tarisaone kunenzi kupfeka. Nowadays trousers. Ni akazi. Formal dressing yanda. Yes, formal dressing. Informal dressing. Kana makutipfekero ma trousers akapfusonwa nemajirema. Banda uzvona usei. Ni smart. Kusunga tai kudai ni smart imene izi. Ili ndonzi jira. Ili asijira. So usunga tai. Ndosungira tai kusipisa. Tai ni smart ka. Asi smart. Muchena hauna basa nekune pisa. Weather, unafana kuona weather. Ili asitai kana tai kutasa machira. Iwe. Ili asitai. Hii machira emengi emadress yakasarira mahotera akudhara si upinda pahotera na t-shirt imene yake izi chakatonzi sirazenja sirazenja saka tikudhara ufana njara iyi ndezvamazuva ano akumana zvandikudze zvezvokuti arresting your waist iwe auzive unonzi mucheno micheno toilet iyo ichiwere ndechiwere zvachinete uyu ufana kuvharira reza chake chiwere nikudwara shuwa chiwere uku ndikudwara cyclone inside. What is cyclone inside? Cyclone inside is the process whereby the food consumed fail to comply with the condition of the inside of the intestine. That will create the competition of coming out of the rejected food that will be inside the intestine. Tembo, this is dead English. I want to dead English. Apo rumwaya marifire emate. Iwe, I'm not a spitting pakachita vanhu sinifuna kuti utaure naini nachirungu kweone ndipamutemo kuti ndiode ndizvara iwe tembo chirungu nachoraka sinifuna fanika tembo aiwa ona ndibata damasi munhukadzi saka une rambuskini rambuskini ungandibata netugumwe utanga uyu mfana ari kudwara uyu mfana iwe aikona kuti ausvipa nechirungu achitendewa kudaro wazvipa aiwa I'm not spitting man asi muri vaviri soka varume kamuna kupfeka handina kupfeka saka utaura tine sutura mani heti iyi wabona saka raichire zvinziro ndarama wizia ndarama chi izi zipfekwa nevana ndarama izi heti dzikanasinizamani kusouth africa kusouth africa ndirina ndarama but mfana ari kudwara tasaone jere kapeti aiwa chairman iwe kungotsva baravara nezuva sitiseka iwe chairman uri kureba ufanana kuisa fertilizer mbuzi saka ndikudzei manje ndikudzei tine two types dzokukura ndika iyi inozi growing up ivi makaita growing inside wakabona kachura kane jamagururumba kaya kavumbura rimwe saka uri kufananidza isusu manje nekachura kane jamagururumba manje anakutoka kuti muri tichura chairman chenjerera shamarwanzva chenjerera uku kureba kwaodeta hatize kucha kuti ndiri gururumba nezvesvika pakutadza apo ndari padhuze nenika ndiri padhuze nawo asi kone ndakubata netugumwe tiiri tikuratidza kuti hauchisi unebata riguru tiiri asi ndokorogera musoro unapane zvaunoita chairman ine ndime asi nzimbe nemenyewa ndipitikisha ini izvi zvinoita futi ine manutrients emiri zvokuita mutasendebvi yakadai iyi iwe akona kugara unesuka mnengichirebvu chemwana ini project fanana iwo kuita chirefu fanana mukazi kudai makuita project dzeinda machiwolapasarambosingogwabvura iwe ndowaona nhamo nekupenya sivaori big problem chairman chita munetseka kamukaona njiva musako muneta imendeni kaisi mendeni dzekuita sei apinda ndofanira unurume munhu kana akadaiso ndemunhurume we wanzwa makundifungisa chimwe cheirendi chandikaona mudhamu rekadiba varume kagerewe ndebvi iweona problem chairman nikupitikisha imene tasaone mavara kuchirebvuapeti uri kupara nereza usi kugarazvinofana kubva bhozika mumiri menyikamukamu zvinhu zvese zveda chikafu waja chimodo andika ndebvi dzozara chi manutrients kubva dhati chimodo panekaidza ndezvibezvohorati koiwe tsiye dzaudendebvu ziratidza kuti uri mamuna hamana andimwidza nemvura futi ndebvu ziratidzaandikona ipepapa podososera murume kudai pauchimwa mvura ndebvu dzakwati ndondondo dzinasanaukira mvura aiwe chairman mvura ni hobo ufunika kuita kagubhu kako kamvura kunwa iwe ufuna kuti ndikusiyira mvura yanga unganingamona supa iyi nizakudaimwa supa saka mamumwene satimwe zvemushoude dare hamumwe mvura mvura tineimwa ndikurevaka saka mvura ndesupa kuri nasupa water kuri supa water shame